Zimbabwe is the place where honest, hard-working citizens who love this country and want to see it do better get abducted, tortured and jailed for no reason, while corrupt, lazy, thieving fraudsters that loot the country will walk free. It's a mess. Sambe na mashoko antagwana fadzemere achiti we now need new leaders. Notibva subscribe like utina on the bell icon. Tipina page read the mira mashingo anobuditsa nawo zinoti notorious and violent Zanu PF Mashingo Provincial Youth Chairman Delight Mandevu was yesterday slapped with a whole suspended 2-year jail term for assaulting former Mashingo Mayor Colin Maboke, his wife and a relative. In suspending the sentence, Magistrate Franklin Mukwananzi considered that the accused broke his foot during the melee. Mandevu will go to jail if he assaults anyone in the next 5 years. Ndona naenda nakakubatira panapa muri Zimbabwe tichiona kuti aiwa munyika yeZimbabwe zvinhu zviri kuitika so amene munombozviona sei kuti like kwese ukaunza ungonzi pane ruling party kana kuti pane zvinhu zvinongoenderana neZanu PF zvinhu zviri kungoita sezviri kungodhakwa so amene munozviona sei. Ndoda kuti panapa tiri kutoona kuti pari kunzi a notorious and violent Zanu PF Masvingo Provincial Youth Chairperson anonzi asauta former Masvingo Mayor. Panapa tatoona kuti ndimwe element ye the ruling party iri kuita zvinhu zvisina kunaka zvisinga accept necommunity yedu. Tinoona zvakaona kulutiwa nekumwe kuri kuaccuse kunzi vakomana veZanu PF. Zvinhu izvozvo hatizvi expect kuna the ruling party. Kuti mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko awa. Bina comment section medu, musana subscribe like, turn on the bell.